Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Pfuma ndeyamaoko rakanyorwa naRedson Gutsa. Kune vasati vasubscribe, ndinokukurudzirai kuti subscribe. Ndinotenda mese nerutsigiro rwenyu. Chitsauko 7. Mumwe musi, kufa kunesu abva kumafuro, akasvikoti go pamusuwo wegota rake, akati tsiki tsiki musoro pasi, akabata tsaya noruoko rworudyi. Munun'una wake kufa hakupere, akabva ati dhana achiuya kwaari. Achimuona, misodzi yake yakabva yati yanga yanga mumeso ake. Akatora kufa hakupere ndokumubata mumaoko, akatanga kurangarira unerera uwo aizotarisana nawo. Ko, maswera sei vashava? Ndivamabvura avo vakanga vachangosvika, vachibva kumuzinda washe, uko vakanga vachimutandadza. Aiwa, ini ndaswera mwenda mberi, kana imi matodiniwo. Akapindurawo kufa kunesu, agadzika mwana pamakumbo. Ini ndaswera mukauru. Shava, musazvidya mwoyo mukadaro. Vakaenda amai venyu. Imi mochiona nezveupenyu hwomwana wamakasirwa uyu. Mukaswerofunga izvi, midzimu inozotsamwa nazvo. Vakadaro vamabvura vachiti tende pedyo nakufa kunesu. Zvamareva ndazvinzwa vasekuru. Kunyangwe ndikafara zvakadii, handimbokanganwa zvakandiita nyadenganaka. Akadaro kufa kunesu akabata kufa hakupere. Ipapo mukadzi wavamabvura mudiki akabva auya kuzotora mwana kuti andodya. Achangoenda, vamabvura vakabva vaenderera mberi vachiti, shava, ndinozviziva kuti makabayiwa pakukutu. Asi munofanira kuziva kuti mwana wamakasirwa anoda muchengeti. Ndinofunga munozviziva zvandiri kuedza kusvitsa. Ndiri kuzviziva hangu, asi kufa kunesu hana kuzopedzisa zvaida kureva, nokuti vamabvura vakabva vamugama. Chimira unzwe muzukuru. Ukakanda nzeve kumukuru huzivi. Pavamusora pane chimhandara chinonzi tsitsi. Chimwana ichocho chakasvika sezviyo, uyezve chakasununguka chaizvo. Munyaradzi weanochema, donhodzo remwoyo chairo. Zvino ndanga ndati motorana henyu kuti munun'una wako awane muchengeti. Vakadaro vamabvura, vakatsamwirira, vachipurudzira ndebvu noruoko rworudyi. Apo panonzwi kwasekuru, zvino muzukuru wenyu imbwa mukoore. Shamwari yedzvinyu chaiyo. Handina pokubata kana pokuturira chichemo chakadai. Kana nemiwo munozviziva kuti uyu mutoro mukuru. Akapindura kufa kunesu, ati ndee vamabvura kumeso. Vamabvura vakatanga vati, koso, koso, koso. Ndokuzoenderera mberi voti, iyo inhete muzukuru, ndinokwanisa kukugadzirira badza.
uyezve ndinokwanisa kukutsvagira munyai anokusvitsira. Ukangobvuma chete, mangwana chaiwo unowana zvinhu zvose zvanaka. Chingazonetsa chete imba. Uyezve, muzukuru, haufanirwe kugara uri maoko. Unofanira kugara uine pfumo. Izvo ndichazvigadzira mangwana. Ini ndaiva nerangu randakasirwa navasekuru vangu vazvinokona. Pfumo iri ndakaritorerwa musi watakatapwa. Zvino handizivi kuti mungakwanise kunditsvagirawo rimwe here. Kufa kunesu akapira chichemo chake kuna vamabvura. Hazvinetse izvo. Pfumo racho rakaita sei? Ndizoedza kukutsvagira. Pfumo racho rine chekubatira chomutara. Rine muromo wakanatsokwenenzverwa. Rumwe rutivi rine katemo kakanembewa mhofu. Akadaro kufa kunesu achiedza kutsanangurira vamabvura. Eya, pfumo iri ndinenge ndakamboriona. Rine rimwe jinda rinonzi mandikora. Saka mangwana chaiwo uchibva kumombe unowana rava pano. Chokwadi, ndingazofara vasekuru. Ndichiribata chete, simba rangu rinobva rati nganganga semhofu chaiyo. Inoti ikabaiwa pano nepfumo, inofira kune imwe mitunhu. Vapedza kukurukura, kufa kunesu akazondodya chirariro, mwoyo wake wanyevenuka zvishoma. Pedzezvo akandorara achifunga upenyu hwake somusiyiwa. Rava rechimangwana akafumira kumombe, achifunga kuti aizova nomukadzi, uyezve achizova nechinhu chikuru chaaifarira, pfumo rake ramatata. Vamwe vakomana vakashamiswa nokumuona achifara zvakadaro. Vamabvura vachiona kuti kufa kunesu achiri musvouganda, mukuwasha wedzvinyo. Vakatanga vawirirana natsitsi nezvekurorwa nakufa kunesu. Pedzezvo, ndokusvitsa shoko kwavamusora baba vatsitsi. Vamusora havana kuswerotemesa musoro. Nokudaro, vakandotora munyai ndokumupa badza iro akandosvitsa. Nezvepfumo, hazvina kuzvimbisa tsoka dzavamabvura, nokuti vainyatsoziva munhu aiva naro. Nokudaro, vakandotora. Vakasvikorirodza ndokurisa mugota rakufa kunesu. Samazuva ose, kufa kunesu achibva kumombe, akasvikoti tsve kwakadaro nduni pindei. Hana yake akabva yati bha kurova, apo akati je papfumo rake. Akariti nangu ndiye panze svako. Baba iwe shava, inga denga razaruka. Chokwadi pfumo rangu here iri kana kuti sekuru vapfura mufananidzo waro. Akashevedzera kufa kunesu, osvetuka, ave munhangaruvanze ati tsve kwakadaro matambudziko ake. Unoti muromo wangu unowira pasiso. Handireve nhema ini. Pfumo rako ndirero. Hauoneso kuti ndere pasi chigare. Zvose ndagadzira kare. Iko zvino wogadzirira vahosi vari kuuya nhasi. Izvozvi vatove pedyo kusvika. Avo ndivamabvura vakadaro vabuda mumba, apo vakanzwa kufara kwaita kufa kunesu. Kufa kunesu akabva ati pfurugwada pasi. Ndiye bu kuombera achitenda vamabvura achiti, ndinokutendai pasi nekumhepo vasekuru. Ndinoti vari kumatenga ngavave nemi. Dai mwoyo wenyu ukaramba wakapfava zvakadai sematufu,
handingave nherera murusvingo runo. Chokwadi vasekuru, ndashaya kuti ndingakutendei zvakadii. Ini musuganda. Muromo namaoko ndizvo zvingakwanise kukuongai, vasekuru. Muzukuru, Shava, unotenderei zvakadai? Ko, iko zvino baba vako ndiani? Amai vako ndiani? Sekuru vako ndiani? Ambuya vako ndiani? Handini here? Handini here ndichaona pose paunovata, paunotsika, paunotarisa nekose kwaunoenda. Saka usazvitambudza nokuswero nditenda muzukuru. Ibasa rangu rokuita zvose izvi. Ndakazvipira ini pauzima. Nechinguva chisipi vakanzwa. Gogogo ipano. Iri raiva izwi raiva rechikadzi. Kaiva kazwi katete. Kaityororodza setsoro yaona uchi. Kaiva kazere runako. Azimbwa chati kwata hunge aine katurike. Nokudaro vamabvura vakabva vati. Aikazve muzukuru. Waita seikozve. Unogara wakandiyeva uzivisu kuti mukadzi wako auya. Wakanganwa kare mirawo yedu yandakakuudza. Ipapo kufa kunesu akabvati kwanyanu pachigaro. Ndiye kokonya. Oenda kwaiva kwabva kaswi kaya. Achisvika, akawana mukadzi akapfugama muberere megota rake. Akati twi kutsiga chirongo chemvura inopisa pamusoro. Ndombotura mafemo ndichitenda rutsigiro rwenyu. Ndini wenyu muverengi Tete Chichi. Ngatipfuurire zvedu pamberi. Kufa kunesu akasvikoti nyamu. Chirongo chiya pamusoro patsitsi. Iye tsitsi ndokuti bu kuombera. Kufa kunesu hoyo toro nacho kundokupura. Uyuwo tsitsi akasara ndokupinda mumba. Akandogadzirira pokurara. Murume wake kufa kunesu asati adzoka. Achibva kundogeza. Kufa kunesu akapinda chinyararire. Ndokusvikoti tsve pakadaro chirongo chiya. Pedzezvo ndokuti dzvi pfumo rake mumaoko. Ndokuriti dzva pachirongo. Akatanga kupira kuvadzimu vake. Tate guru, mhofu yemukono, jengeta macheche, muzinda wavamutekedza. Heuno imurora wenyu, mukauru. Tati timbotanga oimba. Chinopfumbidza imba ndimi. Tati tikuzivisei zvichakapisa. Mangwana mungazotibata matadza. Titungamirireiwo nemwoyo inoda. Musape gotsi mucheche wenyu, mhofu. Saka ndizvozvo chete, mukauru. Zvatati tisvitse, mutekedza. Hatina mazhinji, mhofu. Izvozvo kufa kunesu aiva akati tonono. Iyo nhondo ichidautswa. Akati ndee paiva nechirongo nepfumo rake. Pedzezvo akatarisa mukadzi wake achinyemwerera. Achiona runako rwaiva natsitsi. Akabva ashaya nerokureva. Akashaya kuti omutanga achiti chii. Naiyewo tsitsi akatanga kumwekukira nenyemwerero. Kunyemwerera kwatsitsi kwakapa ushindwi mumwoyo wakufa kunesu. Iye ndokuti, ko, wakadii zvako ruva remwoyo wangu. Tsitsi akati goyo musoro parutivi. Ndokupindura achiti, ndiripo hangu kana iwe wakadii hako. Ndingaitwa nei ini chigumaditi. Tsitsika, ndinozokuda zvako sokuda kunoita pwere jena guru.
nhasi ndaswerofudza mombe iwo mwoyo uri kumatseketo, ndichifunga iwe chete wepamwoyo. Akadaro kufa kunesu, iko zvino aswedera pedyo nedonhodzo remwoyo wake. Asi zvakufa nhai, unondisetsa. Chokwadi, izvi ndizvo zvinonzi chitsva munamba wejena chena. Aizvetsitsi, unoti mada kureva sunai, ruva rangu. Ndiri kutorevesa nemwoyo wose. Akambomira zvishoma, ndokuzoenderera mberi oti, tsitsi, ndinofunga vamabvura. Avo vanova ndivo sekuru vangu. Vakakuudza zvose nezvangu, sekuudza kwavakandiita nezvako. Saka, mudiwa, ndinofunga tichachengetana zvitsvene, kusvikira tatevera vakatungamira kumhepo. Uyezve pano munun'una wangu anonzi kufa hakupere. Ndinofunga tichabatsirana kumuchengeta. Izvo ndiri kuzvinzwa mudiwa. Ndichaedza nepandinogona napo kuchengeta kufa hakupere. Rudo rwangu kunewe nakufa hakupere ruchave neenzano narini. Akadaro, tsitsi achinyemwerera akati ndee kufa kunesu. Kufa kunesu natsitsi vakatozorara nguva yaendedzeka kwazvo. Musi uyu kwakataurwa tusingaverengeki. Rava ramangwana, kufa kunesu akaita chipatapata kutema mapango ari kumombe. Vodzoka, vafudzi vose vakaita murwa pamwe, kutakura mapango avaigona, sezvo vose vakanga vave kutya kufa kunesu. Zuva nezuva rainge abva kumafuro, aisvikira kuvaka imba yake hombe, pedyo nedzimba dzavamabvura. Apedza basa, aienda kundodya sadza navadzimai vake, sezvo vakanga vava kubika vega. Vapedza kudya chirariro, vaitandara mumba mavo chete nakufa hakupere, uyo akanga zvino ati nyedzei. Ndatenda nekuteerera kwenyu.